God. Nine. Buda ya mtoni. Buda mupurisa kudare. Mupurisa uita sei? Kana yange fundraising, makadi makatoti fundraising. Fundraising yechi. Muchato makachata mimi December. 1 month asati yakwana makuta kuti makurambana. Imi rudo runopera mani. Baba mimi buda ya mtono. Zvinyowani zvotisa takaurambana. Ndakabvisa ini zvipo ndakabvisa ndakabvisa microwave $200 mbudzi mbiri mbudzi dzakarwa pamuchato wanyu ndindakabvisa ini saka ngamatuma nani kwe ndidzosere zvinhu zvangu makabvisa nemozvo nani zvinochinzwa izvozvo zvemutown mune kuti mamas closet vari kuvhura mutown musi wa12 official opening rana akasarudzika chinhu chaita $10 unogona kuchona $2 chinhu chaita $50 unogona kuchona $30 kune zvimaprize anotengeka mablouse matop mapush boots zvino inini manje ndiri kuda mari yangu ndinoishandisira kwakachaizwa ndoshandisa mari yangu kwakakodzera imbaba mnini manga makukona ni kwemba mtatu the way I have to get my money. Begi rangu ripo panza. Either I move in or imi ndinonga ndichina neni. Ndobata pa mari yangu iyo. Nemi, sema imi rutori demoni kare ma piece job. Bere ma piece job. Pese runotopira majera kunonga nonga. Majera kunonga nonga. Nera runotimira kutononga futi. Zvikora mukani omwe muri kunonga amuna chamusingadi. Amuchadizvo. Ipoendi kutara. Maivaika. Usachita karambane. Musi wa 12 ndionekwa ndichifamba ndega iye munhu ane mari yangu aripo. Osaka zvikupindana papa. Isi alita karambane. Kunopinda. Ndakuenda. Maivaika. Iwe kuno uchina karambane. Karambane.